Mary Mhlanga, how are you? Say. Whew. Masquera say, guys, Masquera say, Perpetua Chinyani, how are you? Auntie Selina, very right. Wants to be in your video. Be Maposa. Once ndango kui edaka. Dambudzo Emerson Munangagwa ndiana nezita iroro. Imi vanuka. Mr. Bean, how are you? Rejoice Chiko, how are you? Sharon Chikukwa ndeipi, Nyasha Chingwena ndeipi, Nometa Butau, Patricia Jonga, Florence, how are you? Blessing Chitura, how are you? Muri say, Mavis Druke, say, Sharon Chikukwa ndeipi, Tekla Kamba ndeipi, Lizim Sike ndeipi, Roslini ndeipi, Yeukai muri say, Hidza Margwe hina Pinati muri say, TJ Upi for coming. My Pinati Murgutigo. How are you, Auntie Selina Bima? Posantiri right. Fabi David, my personal person, how are you? My Edna Shiri muri say. Doreen Belinda Chisipi Chiposhni ndatadza kuiverenga. Eunice muri say Sylvester Snikiwe. Aiwa takatowandisa zvokuti I think we can go on. Vamwe vachauya. Chinonetsa kana vamwe vauya vanonoka kuuya ka muri pakati penyaya vakubvunza kuti inyaya yei, ndo zvinonetsa izvozvo. Even ukaisa notice yekuti ndiri kuuya still vamwe vanongouya vachibvunza kuti inyaya yei. Rumbi, a very good evening. Kuda Sitole, a very good evening. Patience Chigwiko, hello auntie. Uri say Stella Ncube, Caroline Masango, talent. Makawandisa ndinokuchingamidzai pachirongwa wedu wemaswera sei. Tingangopinda muchirongwa nhasi ndine munhu ada kutaura nyaya yake ari ega. Dzangu kazhinji ndedzekunareta. Nhasi ndabvunza mainini vari kuuya kuti hamudi kutaura nyaya yenyu mega here. Nekuti yakati omei nyaya iyi yanga ichida kuti vataure vari vega, saka vari kuuya vachizotaura nyaya. Ndinodavira kuti maona musoro wenyaya already. Let me welcome you to the program, SIS MELLY's Diaries, yet another program. Nhasi manheru tiri kutaura pamusoro pemudzimai achauya achizotaura nyaya yake yega, HIV, nekutukana kwavakaita nemunin'ina zvokuti vane nguva vasingataure vese, pamusoro pe$20. $20 yakutadzisa vana vanyamunhu kuti vataure. The name is Auntie Selina. Welcome to the program tonight. And let me start off by saying this. Ndisati ndauya ndandiri kuita a very dangerous prayer. Kuti ndisakotsire panapa. Because ini ndikadya ndinopusa. Kupusa chaiko kupusa. Ndinopusa zvokupusa zviya ndikadya. Saka ndamboita dangerous prayer chaiyo yekuti ndisarare palive. Okay. That aside. And then tine imwe nyaya madiaries. Madiaries munotsvaga dzvene. Zvimwe unomboignore asi madiaries munotsvaga dzvene. Let me tell you what happened. You remember the day we did siyana neni enda unotsvaga wako kucode to code? You remember the day? Ndakanyora pa advert yangu code to code, and someone came saying kuti you went under the belt. Why did you advertise using code, the name code to code? You could have advertised nezvimwe, not code to code. You wanted to attract people, whatever. Ndaita dangerous prayer zveshuo. Anditi ndikatomboimenshena palive apa anditi.
Ko vamwe makanoita makuhwa kuna mai Mazoe. Makanoita makuhwa kuna mai Mazoe kuti muri kunyeyiwa kwaSIS MELLY uku. Madiaries musadaro zvakashata stereki. Do you know kuti munotsvaganisa ruvengo pakati pevanhu vanenge vachishanda zvakanaka? Isu saSIS MELLY's diaries tinoshanda namai Mazoe zvakanaka stereki. Vanga vasina kana kutombowachawo live. Vanhu busy ngiriri muri kurehwa uku. Makatogara yenyu kumba kwenyu muri kuita basa rekurehwa uku. Akarehwa munhu ndiani? Pavakatanga code to code vamwe venyu futi panapa makauya muchiti mai Mazoe vakukuteedzerai. Weduwe. Kana vakaona zvakanaka mai Mazoe kuti zviitwe. There was nothing wrong in mai Mazoe kuita zvekunyenganisa. Nothing wrong. Padiaries apa takazviita, but ukatarisa kuna mai Mazoe vane a strong hand of doing it. She's very good at it. Very good at it. Saka zvekuti mai Mazoe vakakopa code to code, mabvako vakuita code to code yavo iri kufamba zvakanaka stereki. If you join in her programs, Senmark TV, aka mai Mazoe, like the page and follow and you will see what it is all about. Iri kutonyatsoitika zvakanaka stereki. Asi pano takaita. But he is stronger kuna mai Mazoe. And she's doing very well. But yakange iripo padiaries. Mai Mazoe vaitanga, mai Mazoe vari kukopa. Andiserina vangoyuza wedhi rekuti code to code mamhanya kuna mai Mazoe. Muri kunyeyiwa kwaSIS MELLY's diaries. Musadaro, that's not nice at all. At all, that is not nice at all. Hazvina kunaka weduwe. Anyway, let me take this opportunity to say futi kuna mai Mazoe wacho, well done. You are doing it very, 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 very well. If you tune in, I certainly do tune in kuma programs awe code to code. Andiri kutongonakirwa ndiriko. Even ndina baba mumba ndiri kutongonakirwa ndiriko code to code. So if you want to know more about code to code, here we do not hesitate to mention other people's names. Senmark TV aka mai Mazoe. Go and like the page and follow. Anditi ndozo zvapera. Okay, let me bring in our caller for tonight. Ataure nyaya yake oga. Ndiri kutoona akatomiririra. Fabi, even you are there. Name and shame andiselina hazvizoiti. Ndinokuchingamidzai pachirongwa kola makadini. Maswera sei radha. Taswera. Zita hatisi kushandisa zita renyu. Uye kana muchitaura nyaya yenyu yakuita reconnecting. Can I invite you? Kupi Margaret. Iri reconnecting. If you want to follow my Mazoe code to code. Mune imwe device here kuseri kwenyu? Hello. Mune imwe device kuseri kwenyu? Molini, thank you. Amuna. Hello, auntie. Hello. Muri kuntinzwa? Ndikukunzwa network ndainga chimbotiza. Okay, ndandauda kuti tsvagai pekumira pakati nakei. Aiwa, zvinenge zvakanaka. Okay, zita renyu musataure, mazita evamwe vanhu musataure. Munongotaura nyaya yenyu sezvairi. Kwekutanga muchiri makaroorwa, imi nemunin'ina wenyu kuti maiwirirana sei kusvikira zvazokuunza ipano nhasi. Zvakanaka tete. Thank you. Inini ndiri mudzimai ane 40 years. Ngauti ndiri nokuti na 40 this year. Ndine vana 4. Ndakaroorwa mugore ra1999. Saka ndichikura
ndakakura hangu ndichigara nambuya vangu waMai vangu. Ndakarorwa ndiri mumaoko mambuya vangu. Kuti mai vangu nababa vangu vakaparadzana. Mai vangu ndivaendawo kusekendari village. Sorry caller. Iri pa loud. Muri pa loud. Yeah. Ndokumbira kuti mubvise pa loud. Thank you. Thank you guys. Thank you for your comments and compliments. Mabvisa. Yeah, that is. Okay, zvinenge zvaanani. You can go on. Okay. Saka zvadaro ndine pamuviri pemwana wangu number 4. Ndakaenda kunonyoresa nhumbu yemwana wangu. Ndibva ndanobatwa positive. Ndibva ndachinge ndasvika kumba ndatsanangura murume kuti ndozviripo. Murume ndibva atya, ndifunga kana kuti ane zvaakafunga here kuti ndinodii handizive. Ndibva atisa. Ndobva aenda kwaakaenda. Saka idini ndibva ndatanga kugara kumba kwamai vangu nevana vangu 3 nenhumbu yangu yandanga ndiinayo. Ndibva ndasvika mukupona mwana wangu iye wechi4. Ndasvika mukupona mwana wangu iye wechi4. Ndibva ndakarera mwana wangu kusvika gore ne2. Ndibva ndakachirege ndimone udini ndimunotsvago chouviri ndikwanise kuchengeta vana vangu. Ndakasira vana vangu ava kuna mai vangu. Ndibva ndauya kwandiri kunoku ndatanga kushanda. Aiwa ndinokumboitawo munyama ndakangosvika ndichiwanawo basa. Zvinenge zvineiwo. Ndatanga kushanda ndichitumira kumusha kune vana, chitumira kumusha kune vana. Saka munina tinoti muri medu takazvura 3-5 kudaro munina wangu akazosara achizoroorwa ini ndava kunoku. Ndibva aitawo pamiri pake munina wangu irasibho nemba medu. Ndibva aitawo pamiri pake adaro ndibva akonana nemurume aine nhumbu. Funga kuti nhumbu yakaenda kuma6 months. Ini ndibva ndatanga kuita zvese pamunina wangu iyeye. Pane preparation, pane madzi kunyoresa, pane madzi kudini zvese kusvikira mwana azvarwa. Ndibva arerawo futi mwana wake kusvika asvika pagore. Arerawo kusvika mwana wake pagore ndakati mai nini mwana sezvo akura. Kana achibvira munogona kumusira mama muya mutsvaka basa. Shuwa takaita saizvozvo ndikamutengera tiketi akauya akashanda. Ari kunoku ari pakati pekushanda ndibva vazosvika pakunyengetedzana nemurume wake. Ndibva adzokera pakumusha. Asi akunura kudzokera kumusha ndikangoti kumusha takazvinda tese. Pamwe chete asati handina kuti mari yekudzokeresa. Ndamukudza kuti basi kudzokera kumusha. Taenda kumusha ndibva nosvika hake zvishona ndibva nosara mumaoko memurume wake. Ini ndibva ndadzoka kuno kubasa. Saka pakazoita problem yekuti mai vangu vakazorwara. Saka mama vazorwara ndibva ndakatonda futi kumusha. Mama wachirwara 2020. Ndaenda kumusha mama wachirwara. Ini ndo ndasvika pakuzotora vana vangu vadiki ndibva ndauya nawo kuno kwandiri. Mama vakasvika mukushaika 2020 iyoyo. Vasvika mukushaika. Ini ndichibva kunoviga mama ndichidzoka kuno kwandakasvika basa ndifana ambopera. Ndifunga ndakaita chipo chegore ndisingatoshandi. Ndichitongorarama zvokutengesa zviya. Saka ndasvika panguva yekuti mwana wangu number 2 ada kunyora kurechisa O level. Ndanga ndisina mari. Ndati mai ndokumbira kuti undibatsirewo. Ndinozokupawo mari yako kana ndaita sei ndakushanda. Akanzwisisa andipa $100. Mwana wangu aregista masubject akaenda kuregista 11. Saka zvadaro ndibva ndaungwanawo basa izvozvo zvepandiri panapa. Ndadaro mene ndakudii ndakushanda. Ndakushanda pekuti ndakapa munina wangu $50. Penumber 2 ndinopa $30. Panafana kuti ndimupe $20. Mwana wangu number 3 ane problem yemaziso, anopfeka maglasi. Ndatotumira tsamba kubva kuchikoro chinzi mwana uda chii maglasi. Ndibva ndanotenga maglasi. Ndapa excuse munina ndati mai mari yandafana kupa iyi apa ndichakunda kuti ndikupei. Ndanotenga chimaglasi emwana ndatora piki yemaglasi aya ndibva
sendera zvisina maslipi kwaoptician ndoandamusendera. Pakaita basa ipapo ndikatukirirwa $20 ndichiudzwa kuti chidya mari iyoyo muwedzere masoja emuviri menyu, mapurisa nechiko mumiri menyu chindesaka musina kutaura. Ndikati maini ndoda kwe$20 here, inini zvingani zvandikakubatsira zvandisina kumbobva ndakadhimanda bheki, asi ndaingoti ndiri kubatsira mwana wamai vangu. Ende ndaigara nyange ndichikura, nyange pana ndakaroorwa, murume wangu chache anga asingazvizivi kuti takasiyana baba nemunini wangu iyeye. Ndaigara ndikuti mwana wamai vangu, mwana wababa wangu, hapana chaaiziva. Asi iye ndakatositanga kuti tipatsirane. Ndokandikabvuna ndikati maini inini handina kwandikambonotsvaka chirwere, ende handina murume wandinoziva. Chirwere ndakavigwa nemurume, asi ndakazvigashira, ndozvandiri. Ndakazvara mwana wangu ari right. Ende izvozvi ndikasazviudza munhu ndozvandiri, hapana anozviziva. Ndiri fit ende ndiri strong. Handiti murikuona. Saka ndakatukwa kuti mama vacho, kuti ndoti ndikatanga kuzvifunga izvozvi ndikumbfunga kuti ndakamutadzira chii. Mwana wandikachengetawo ndikatora mutoro wake ndikakuita wangu. Kowai iye asingagoni kutora mutoro wangu kuita wake? Yes, of course, ndakamukwereta mari yake ndikati ndinokudzosera. Asi handina kuramba kumudzosera mari yake. Ndakanga ndatomupa imwe kwasara $20. $20 ndeyandikatukirwa kuudzwa kushaya utano. Saka handizivi kuti kana kuri kuti munhu wava HIV positive kunzi watofa here, kana kuti handizivi tete kuti ndikatsanangura ndichiti chii. Ndo nyaya yangu mamira yakaita. Okay, mainzwa nyaya ati ndoda kuuyawo kumadiaries vandiudzewo kuti ndingaite kudii. Unfortunately, we couldn't get hold of the sister because haana phone. The last time yaakashauda mushaudiro wekuti ndosaka mune HIV, akatenge akumbira foni, ava nekutsamwawo vakadzima phone number yacho. Saka kwokutaura naye chaiye munin'ina havana. Saka ati ndoda kuuyawo kumadiaries vandinzwiro uye kuti vanofungei. Saka still yasara mari mati $20 ka ndo yasara. Okay, kuri kunzi pawanikwa $20 yacho, musaka munomubata kupi pasina phone? Really so far tete akuzi kuti $20 handina. Okay, $20 yake ndinayo. Asi kuti pachona pekuti ndimubata handina. Mati mane nguva yakadii musingataudzane zviye? I think izvo zvipantane 4 months tisingataure tesa. Okay, vana handiti vari kuna mama? Vana vangu izvozvo ndinawo kuno kumama vakashayika. Okay, oh shame, so sorry. Saka iye hamuzive kwaari kugara here? Iye ari kumusha ari kuZimbabwe. Ari kuZimbabwe? Saka mukamupa $20 yacho, mungade kutanga kutaudzana here, kana kuti kumunzwisisane, kana kuti papingirwe? Imimi chamuri kuda chii? Ndichapa hangu mukana kumadiaries kuti vafone vachikubatsira iwo kukuonesa iwo, asi imimi chamuri kunyatsoda chii? Ndangoti infact nyaya iripo ndiye kuti ndoda kubvunzwa kumadiaries kuti kana munhu une situation yakadai, kana kuti munhu une status yakadai, zvikureva kuti hausisiri munhu pavanhu here. Uyu zvizvo $20 yake hazvireva kuti izvozvi handina $20. $20 yake ndinayo. Hakuzi kuti ndakati semunhu wandikambobatsira kare zvavharana nemari yeyo. Ndakamuti ndakakwereta, noti nyange ukatokwereta munhu $2 uchiti ndinokudzosera chikwete tinofanira kumupa. Okay, saka zvamakaudzwa izvi zvechirwere
zviri kubata hysteriki, nekuti mati imimi chirwere hamuna kuchiwana nekuda, makaita chekuyigirwawo. Ichokwadi. Okay, ndinodavira kuti madhayaries vari pano vakateerera. Zvatingaite ndezvekuti ndikakudropai ndomodzokera mucomment section. Kana paine mibvunzo yakati ndozokwanisa kukudzosai kuti pamwe muipindure. Asi regai timbonzwawo kuti vadareve pano padiaries vanoti chii, kuti vana wenyamunhu vochitotadza kutaura here nemhaka ye$20. $20 ndo ingasvitse munhu kuti atukirirwe kudaro here, kusvika pakuudzwa kuti chitowedzerai masoja emumiri ne$20 iyoyo. Saka ndinokudropai. Zvakanaka tete. Tatenda. Yeyo nyaya vadare vepadiaries. Uye uri mumwe wevanhu vakambosangana here nesituation yekuti unotukirirwa kudaro, zvisiri zvemari hazvo, but uchitukirirwa nechirwere. Nhasi ndanyatsoona kuti no wonder why vanhu vasikadi kutaura zvavari. Imhaka yevanhu vakaita seivava, vekuti unoudza munhu zvisakarurama nekurwara kwake. Unotukirirwa kudaro. Sorry. I want to pin the number so that toonesana you can call in on 4477 4477 48 33 0801. That's the number that you can call in. Nhasi ndazonyatsozvionera kuti sei vanhu vachidecida kunyarara nezvavari. It's because of people like munin'ina wavo. Where is the number now? Okay, there. I want to pin it. It's because of people like munin'ina wavo. Do you want to call in and help our sister? Nhasi ngatitongei nyaya tiri tese. Remember, tatidai munin'ina anga aine foni, nhasi tanga tiri kumuunza, but haatorina foni, ane foni yekukwereta. Ndinokuchingamidza iri kuti connecting. South Africa hanzi kuri kunaya. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Maswera sei, makadini? Tiripo zvedu makadiwo anti. Tiripo. Mainzwawo nyaya yakaiyo, vana vanyamunhu votadza kutaudzana ne$20. Ende ndainzwa nyaya ndanga ndakatoiteerera. Chekutanga chandingada kutaura kumunin'ina, ndoziva kuti haana kuteerera kana kuti kudini nematongero angu wandoda kuita. Akakanganisa. Ende chechipiri, vanhu vanorarama kurarama mazvime neutachiwana. Kazhinji vakashungurudzika kana kuti mukavaudza mashoko asiriwo, vanogona kusafa depression. Mazuva ano munongonzwa depression. Kola already akatostresswa kudhara nemurume akatomutiza, atadza futi kugamuchira situation yaanga ainayo, yaanga amutaurira. Ende futi munin'ina ozoratidza futi ronda iroro. Pamusoro peizvazvo, mai futi voshayika, nekuti mai kazhinji ndiro bango kana kuti mbariro dzekuti mwana kana akarwadziwa anogona kuti regai ndinotaura namai. Ende mai varivozve kuita sekuti ndivo vanovhumbamira vana vavo. Saka apa pakuda kuti kana paine umwe wemumhuri akwanise kuvagadzirisa. Hongu munin'ina akakanganisa, asiwo kola ndiye mukuru, hapana chekuita mwana wamai vako. Hama haipiwi munhu. Ndizvozvo. Ngavatsvage kana paine munhu anokwanisa kuvagadzirisa. Sezvamanga mataura kuti maigona kumubata munin'ina, zvaigona kuzoti muvaenzanisi. Okay. Zviri muzheve. Ndichati iye atraye by all means
kuti aone pane veukama vari padhuze naye kuti haangakwanise kutaurika naye here munin'ina, but for zvanhasi asaite chiramwa chekuti rinogara ritori bundo rinotogona kuzomuuraya futi akasiya vana vaanofanira kuti ashandire. Okay, arimo mucomment section umu ari kuzvinzwa. Thank you so much for your contribution. Ndatenda zvangu. Kuonera pamwe chete zvakanaka nekuti hauzivo kuti mangwana zvinenge zviri kwako here zvakafanana naizvozvizvi. Sezvataurwa namama vachangobva pafoni apa kuti ndinokuchingamidzai pachirongwa. Maswera sei, makadini? Hello, SIS Diaries, makadii tete? Tiripo makadiwa, asi mama kutorara kani? Aiwa, ndanichikufonera indobhebhe yaramba, nonga network. Alright. Taura yenyu. Hangu ndoda kungotaura kuti sese vanga vasabatikana nekuti masituation akadaro ari kutosanganikwa nawo mumafamilies akawanda. Kuti kudaro? Makuru kuti unge une mubereki anenge achikwanisa kukunzwisisa, asi dzimwe nguva unogona kunge unaye mubereki asi anogona kuzotora masaidzi. Zvekuti imimi vana munogona kupedzisira futi matopatsanurana. Saka masituation ndeyekutarisa ongozodza kuti ngazvidarikire. Mune situation yakadaro nditori mairi, but at the end ndakangozodza kuti anoda kutaura neni achataura, asingada acharegedza, asi mubereki ndinaye hangu. Muri pairi paukama ipapo pekuti munonhingirikirirwa zvamuri paukama ipapo? Ine zvangu handisi mukati meurwere zvangu, but pane zvinongoitika mumhuri zvekuti vamwe vanogona kuroorwa ivo usina kuroorwa. Saka vai vanenge vari kuvarume vanenge vachiverengwa kunzi vane vakwasha vanenge vari paground vanogona kutotorwa sekunzi ndivo vanenge vari right. Saka situation yakadaro ukaitora ukada kuisa mufungwa inogona kukudya zvakanyanya. Iye ngango ignore avasiyesa vatore 20 years kana vachikwanisa kuisa even pafoni yemunext door, vopa munext door voti ndiendeserei mari iyi, voona kuti chii chichazotaurika kumberi. Okay, so you are suggesting kuti even vase kutaura vese vanogona kutsvaga kokupoterawo pamunhu mari iyoyo kuti anomupa munin'ina? Ngavangotsvaga kwekupotera nekuti Mwari chaiwo Mwari havadhakwe zvachose. rimwe zuva achavatsvaga sisi vake, ende sisi vacho kana iye munin'ina anogona kuvatsvaga sisi because ukama haugezwe. Ivo ngavangotsvaga kwekupotera voendesa 20 years iyoyo, vaendesa 20 years iyoyo. Kana pane munhu ari free wekuti vanokwanisa kutaura naye, vonomukumbira ruregero even wavanoisira 20 years, vomudza kuti sorry, mari yako yatinonoke ndaishaya kwekukuisira, but ndazowana kwekukuisira, vobva vanyarara. Even akadzoka vongomutora sekungoti hapana zvakaitika, vongozvisa mumaoko aMwari. Okay. Tinodavira kuti vari kuzvinzwa, asi mati vongoignore kunyange akadzoka, vongoignore vongocontinue relationship. Aiwa, paanodzoka handitika, it's like pavanotanga kuti vataure vese, umwe neumwe anenge ane chekutaura. So pavanotanga kutaura vese ndoona sekuti very easy kuti ivo vasataure nyaya iyoyo. Pavanozoona kuti iko zvinotakuwirirana takafara tese, vongozomuonesa kuti munin'ina but chii chachaitika paipai kana tazogara tisadaro. Okay, ndinodavira kuti vari kuzvinzwa. Pane imwe mibvunzo yandiri kuona irimo mucomment section, asi I think inotoda ivo. Thank you so much for your contribution, caller. Okay. Regai ndimbovadzosa ndivabvunze zvimwe. Regai nditore this call and then ndozovadzosa. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Maswera sei, makadii kwamuri ikoko? Aiwa, isitaswera hedu. Welcome to the program. Thank you. I'm going to be very quick. So
ndiri kunzwa nyaya iri kutaurwa iyi, sometimes my siblings dzimangova tinorasika kutaura. Obviously meaning now is very wrong. But ndinoda kutaura nemukoma. Okay. For the most part, zvakamurwadza kuti ndanzi status yangu and everything. It's unfortunate kuti this stigma isoda kubva pavanhu. But regai nditaure ndichiti. I know that a lot of people will not agree with me. But vanhu vachona vanonzi vane utachiwana, they are likely to be healthier than vanhu vasingazive status dzavo. Ndizvozvo. Saka she needs to hold her head high and not feel down about it. Kuti inini ndanzi ndakazodai. So what? Inga vanhu vari kurwara nema-BP. Zvakangofanana ne-BP, zvakangofana ne-diabetes, zvakangofanana ne... It doesn't matter. In fact, vana BP nana diabetes, they are even more deadly. True. Saka iye she needs to afane kuzvitarisira pasi and ngaarege kusafunga kuti zvine inini ndasegregatewa musociety. I just heard achitaura kuti saka handisisiri munhu here. Kwete mwana wamai, iwewe unotone utano hwakapfuura vanhu vakawanda musociety, because a lot of people don't want to be tested, a lot of people don't know their status. Sure. Kuziva status yako, saka wakuziva ndofanira kumwa mapiritsi angu, ndofanira kudya chikafu chine utano, ndofanira kudai. You are more healthier, believe it or not, than vanhu vasingazive zvavari. Saka I want to kungokuencourage mwana wamai kuti usafe wakatarisirwa pasi kana munhu akakuti une utachiwana, so what? Iwo zvausina wakazoitei? Do you even know your status? Saka inini I want you to have a positive mindset from today on. Aikona kudzikisirwa nezvakataura nemwana wamai vako. Gadzirisanai, like everybody is saying, but ngazvisakudya mwoyo kuti ndanzi ndanongedzera unzvo neutachiona. Hazvina kana nebasa rese. It's just a stigma that doesn't want to go away, unfortunately. But hold your head high and know what you're worth. Kuti inini pandiri panapa ndine utano, because ndikuziva zvandiri kuita, and then ndiri kumwa mapiritsi angu, and then ndiri kuita zvandofanira kuita. Unotorarama kupfuura vacho vari kunze uko vari kuzviti inini handina iye ainacho asingazvizivi. So I just wanted to encourage you, my sister, but while you are doing what you are doing, while uchifamba pauri kufamba ipapapo kutaura kwakuti ane mwana wamai vako, iwewe hold your head high. I don't want you to get into depression, because depression will kill you instead of HIV. So thank you so much. Sure. Thank you so much. Kola kuzoona munhu wouya nenyaya yake achiitaura ka achienda even pajekerere vanhu, zvinotorakidza kuti zvinenge zviri kumudya mwoyo, zviri kutomudya mwoyo. And I know vanhu vakaenda 6 feet down nenyaya yedepression, but ndosaka ndiri kudandanyanyorwadziwa nemwoyo wangu kuti I've seen, and I'm talking from what I know. Usambofa wakadzikisirwa nevanhu, hazvina kana nebasa rese. Iwewe ukutorarama muutano kupfuura iye wacho, pamwe hatoziviwo, pamwe anacho hazvizivi. That's very true. That's very true. Thank you so much, Kola. Yeah, you're welcome. Dzokerai kubasa skana, maita basa for taking just a bit of time off to contribute. Thank you. You're welcome. Bye-bye. Thank you. Regai ndiramubvomudzosa, pane mumwe mubvunzo wabvunzwa mucomment section wandinoda kumubvunza. Regai ndivadzose. Yakuti connecting, vanokola back vakaona nhingirikini yangu, vakaona uyu live ringing yangu. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS-MELLY Diaries. Makadini? Tiri right, makasimbera. Tiri nani asikana makadii? Nana baby ya? Tiri nani takarowa neflu, ndakamira musha ime. Makarowa neflu? Oh, shame. Let's hope you get better soon. Ewa, tinopora. Ndachida kuti kuna sisi avo musanyanyo zvifunga stereki zvokuti saka inini zvandine AIDS, vanhu havandi zvandine itori HIV, haisati yasvika kuAIDS. Ndizvozvo. Saka vanhu vanondiona sei, vakomana, cancer inotyisa kudarika HIV. Zvokwadi.
shuga chaiyo inotyisa because auzoti ichanti ataka ndiri pai musi upi ene ndinomuka here kana kuti ndakutoimbirwa vaigara zvakanaka nevamwe mudzimba maraini. saka imimi nezvamuri izvozvo zvidei. Uyoyo anoitonge amhenu kuti akarumurwa nelacto here, lacto itori nanji amaiti akarumurwa neweti yemombe chaiyo, wekuti unosvika pakuudza munhu kuti ndosaka une chirwere, iwe iye zvaasina akaitei neupenyu hwake. Looking at it, ndikanzi ndine chirwere, what makes the next person think they will not get it? What guarantee have they got? As long as uchisangana uchiita mujolo, kana kuti as long as pamwe uchinopiwa blood, what makes you think you will not get it? What's so special about you? Exactly, because haungati sezvo ndine murume saka ndichiwani. Hakuna zvakadaro izvozvo. Ndizvozvo. Hakuna zvakadaro izvozvo. Uyu kauyu inini handidi kunyepa. Point inini hangu personally. Kumba tine patakatombonzi mugrupu chairo rakasara vanhu. Zvikanzi nherera dzichengeteke. Unochengeta nherera mangwana yofuma chinovaka kumba kwababa wayo. Handimaona. Kurozoti vakatichengeta vakurwadziwa nekuti taisa juraho pamba pababa wedu. Vaida kunoisirwa juraho nekuti ndivo vakatichengeta. Okay. But ndayangoti you know what? Inini ndakuita left. Mugrupu makabva mabuda? Tese tiri 4 tikabuda. Tati hama dzamai vangu dziriko, kana ndikafa ndopa vachatadzondiviga. Vanondiviga nekuti ndiriropa ravo. Ende vanotochema misodzi yekunyepa futi. But for now, as long ndiri mupenyu, handidi kuzvipa marwadzo ekuti saka Mwari zvamakatora vabereki medu kuti ndichengetwe nani kana hama dzababa vangu dzakuti unonovakirei kumba kusingagarwi uchitadza kuvaka kwawakachengetwa. Wow. Ndakakwedza left, ndakadelita manhamba aifanira kudelitwa, and I'm okay. Handidi kunyepa, SIS MELLY, I'm fine. Ndikaita stress, ndinofonera mai veshamwari yangu ndochema kuti vedu enini kunoku ndaita stress. Ende kana vari padhuze vanouya, kana vari kure vanototraya kuti zvoita sei. Ndo vandakutononga mai vangu nababa vangu, asi hama dziripo. Saka kola ngasaita stress nekuti zvatinosangana nazvo muupenyu kola zvinorwadza. Hausi wega, une paunotombofunga kuti asi Mwari mairevei, but it's fine, it's okay. Uyo siyana nayo. Kana akukuda achauya. Anokangana kutoka preparation, anokangana zvese zvaukamupa. Mangwana pamwe ndiye anofuma akarambwa nemurume achiende pamai vakafa. Zveshuwa, saka muri kuti $20 zauregera kunomupa? Inini personally inini zvangu. Inini ndaibva ndatoti $20 $300 handiti ndainoenda muchekasi ndonotenga magrapes $100 nemaorange nemajuice. Ndakati ndozere ndanzi ndiwedzere masoja muviri ndozvidyira magrapes angu nemari yandapiwa nemunin'ina. Kana akuzondida, kana akuzofunga nekuti nerimwe remakore achamuda mwana wamai vake achafona. Handimwe uchidza zvangu kuti zvawakaita paya, but for now aiwa enda unotenga kana uri muSouth Africa ndotokuwedzera $100 mwana wamai. Unotenga magrapes nemaorange wozvidyira, kana akukuda achakutsvaga. Saka $20 ngainotenga magrapes? Aiyo, ngainotenga magrapes. Munoziva kuti SIS MELLY, dzimwe nguva ndiri last born mumba medu. Ndakatodzidzwawo kuti dzimwe nguva pane zvandinoita zvokuti vanongondiregedza nekuti ndiri mwana. Handimona. But inini ndozoti pamwe ndozonyara kuti story, but pamwe after kana 1 week ndozozvona kuti zvandaitira vakoma vangu vedu veka hazvina kunaka. But ivo ndipamusana pekuti anenge achiti mwana akasiyiwa ne2 years musiyei anoita sei. Ndakaona kuti dzimwe nguva tinotokanganiswa brain nenyaya yekungonzi mwana musiyei. Saka inini hangu semwana ndakazvimiririra ndakuti aiwa mwana chimbomusiya. Handiti iye akuzvononge akura, akuzvononge ameno pamwe murume wake ari kumuitira zvese, ndiye baba namai nasisi nani ngaachiitirwa nehama dziri muright. Kana akuzonoti sisi vake akuvada achavatsvaga. For now sisi
endai munotenga, namba dzavo todzwa nepo, ndichavaisira e-wallet, votonotenga magrapes akawanda stereki nemaorange. Dei vangu vari padhuze nepajimisini, ndaivadhiraivhira ndovaendesera ndege. Maorange, magrapes, ma100% juice zviko zviri paseu muchekazum, vodya, momo, namba hati makadhilita, vombosiyana nazvo for now. Kana iye akuda achavatsvaga, ndo zvandinokwanisawo kutaura kusaitira hangu ini. Thank you so much Kola. Hanzi ngavaende vanotenga magrapes nema100% juice. Avakanzi vawedze namba yangu ndinovaisira, ndinovaisira. Ndotovawedzera mari yekunotenga. Kana iye munin'ina right, achavatsvaga nekuti sevana dzimwe nguva unenge uchiti uri kuita ndosiyiwa bhosa kunditi mwana but ndane mhuri yangu. Handiti zvimwe zvandiri ronga ndizvone ndege kuti zvandiri kuitira nasisi vangu hazvina kunaka. Nekuti sasisi ndo amai ndo baba, stress inoita sisi ka I'm sure mimi muri munhu mukuru kana mune vanin'ina. Stress yamunoitira vanin'ina venyu I think inorwadza. Zvisingatoiti. Ndakafuma nditi ndarohwa nemurume munoita stress. SIS MELLY nekuti muri sisi vangu ndimi matova mai vangu handina amai izvi. Saka ndimi munotoita stress dzirudiko vedu endoita sei kuti abve ipapo. Wondiitira futi matakanyanya yakadaro. Aiwa ngavamusiye. Kana vari padhuze ndivape ndinoisira e-wallet zveshe. All right. Thank you so much for your contribution. All right, bye-bye. Wow. Hanzi ngavaende vanotenga magrapes. Kola anopera na 1231 ndinokufonera back tirombodzosa muridzi wenyaya palife. Ingabu, how are you? Flo Chikona Mombe, how are you? Auntie, muripo ka muri kuzvinzwa? Muri kuzvinzwa zviri kutaurwa namo. Pane mubvunzo wandanchida kubvunza wabvunzwa munhingiriki inomu. Yandandisina kubvunza ndeyekuti nyaya iyi yakaitika mai vachiri vapenyu here? Mai vanga vashaika. Mune ana tete hanzvadzi dzababa? Dziri kwasi avese avarakavafuna ndogara kumamisha chaiko. Vanogara plus matete hatishei tete. Because kuti okay, iye ana baba vake muna baba munosanganiswa pana mai. Right. Saka uyu ari answerable kuzvekumusha kwavo, imimi mune zveku wati makapedzera kutaudzana rini? Mane nguva yakadini singatauri? From December, it's December. December apa? Ipapa noti ndakamupa date rekuti ndikukutumira mari musi ndakamupa date ndete rekumutumira mari. Date iroro ndvarasvika. Ndopandakazomba futi excuse ndatomusendera chitsamba ndatotumira kubva kuchikoro kwemwana. Isimani ndo zvakuitika ndakunodini ndambotenga magirasi emwana. Ipapo ndobaka mukahondo ipapo pandikatanga kunzi handichaida mari yacho nachidya mutenge muwedzere masoja nemapurisa emumiri menyu kwanisaka musina utano imi. Tete zvimwe zvecho vanhu vamheni kuti ndingatanga ndichiti chii. Hazvitoite kutaura. Mandada it's okay. Ndakuchiwedzera masoja acho nemumiri mangu ndakunotenga zvinocho zvinowedzera masoja emumiri mapurisa awo ataura iwayo. Asi mari yako nasamboramba kupa. Chido chokutopa mari yako handinacho asi kuti saka ndorega here mwana kuti asaone ndandona nemagirasi. Okay. Nai Kola ndimbobvunza. Besides nyaya iyi yakazoputika pa$20 apa, prior to that kwanga kuine dzimwe nyaya here dzamainetsana nemunin'ina? Munin'ina wangu nyangu pakatosha ndingangoti kanti unhu hwake hwaainawo anoda zvauinazvo. Nekuti nyangu pakashaika mai vangu, mwana wangu wandakakweretera mari uyu, ndakatomuti agare naye iye. Iyo magirazi. Paakazondiudza nyaya yekushaya utano kwangu inini ndopandikati chirega uyu mwana anogara kupi kwambuya vake mai vababa vake sezvo muri munzvimbo imwe chete. Okay. Mwana wangu ndokwakazononyora ava ikoko.
Nenyango paakatoita mwana wake mumwe wachina wenhamba 2 akumurume wake koko ndini ndakatopinda mushopu ndikatotenga futi preparation kuno ndikatumira ndichiti munin'ina wangu zvanga zviri zvokuti kukumbirwa kana kuitwa sei asi neingoti kuita nemwoyo wangu wakaperera ndikoti munin'ina wangu mwana wamai vangu. Kumusha munogarepi? Ndobva kuurongwe. Iye anogarepi at the moment? Ari mutaura nemuchinoi. Ari kuchinoi. Okay. Alright. Ndofunga for now ndambobvunza. Asi mukaramba murimo mu comment section munonzwawo vamwe vachitaura zvavari kutaura. Zvakanaka tete. Thank you. Yeah. Zvakangooma. Let me try and call back vanhu varoda kuitwa call back. $20 ndiye mungatukirane kuudzana makunun'una akadaro. Pane vandati ndiri kufonera back. 1 2 3 ndiwo ina ndizoziva kutreka manamba iyi. Ndivo ndivo chete chazive ndiregerereyo. Dangerous prayer inenge iri kuramba kushanda. KuSouth Africa nhasi mvura dziri kunaya idzi iri kuramba kupinda. Inenge ichingoti calling chete. Rega timbodzosa timbonzwa. Anzi kutorarama nemadhayaris beta. Kutorarama nemadhayaris zviri beta ka. Uchinguwaira nguva yako. KuSouth Africa kuri kunaya mvura iri kutaurwa zveshuwa dzese dzakungoti calling hapana iri kupinda ba. Dzakungoti calling. Call back. Okay, rega ndidzose call yevamwe ava but iri kuti calling vari kubva mukundikorera futi manje. Zvinhu zvacho. Ini nefonika. Saka madhayaris muri kuti zvataurwa nakola apedzisira kuuya ndizvo here voita kuti votora $20 yacho vonotenga magrapes nemajusi vozvinwira zvavo wedzera masoja munhingirikini kana kuti ngavatsvage $20 yacho vanomudzosera. Vodii? Diaries best family zveshuwo unoavoida kutaura kusina nebasa rese. Vodii? Muri kuti ngaende anotenga magrapes? Yemagrapes inenge tenge iri kutobudirira zveshuwo. Vamwe vari kuti mari ngaamupe osiyana naye. Yes, no giving her anything. Sonya, uri kuti asamupe Sonya? Ngaamupe mari. Sonya, uri kuti ngaaregere kumupa? Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's diaries. Makadini? Tiri nani andiselina makadini? Aiwa tiri nani isu. Ngaamupe here mari kana kuti wodi? Aiwa marenga amupe. Ini ndakasangana nazo zvinhu zvakaita saizvozvo andiselina. Makasanga HIV for almost ndine HIV for almost 24 years. 24 years? 24 years. Okay, makasangana yenyu yakamira sei? Makasangana nei? Inini my sister, my big sister, akanditira izvozvo exactly the same thing yaari kutaura iyeyo. And zvakanditorera time, indozvinzwisisa zvaari kutaura. Zvakanditorera time kuti ndikurumidze kuzvigamuchira kuti zvinoitika kuti munhu anogona kutaura masoko ane kudzaka kudaro. Because munoziva chirwere chiya zvinoiriteta, munoziva unotoona senge wafa, especially ukaudzwa masoko iwayo unotonyatsotombotarisa ugozvitarisa every corner kuti asi hapasisina mukana wekuti ndichararama. Asi masoko anonakidza zvinorwadza. Ndo that's why maana munhu ashingirira kuti regai nditomboendawo pane varuzhinji nditombotaurawo nyaya yangu. Zvinhu zviri kutomubata ndozvinzwisisa. But ngangomupa $20 it's fine, zvinowanika muupenyu. And ngaazvizive kuti zvakatozara mumafamily dzakaita sei.
Angomupa mari yake, it's fine. Saka imi makutaura nemukoma here makazvikunda seizvi? Takaita almost 13 years tisingatauri test. 13 years. 13. Zvaitika 13 years. Yes, 13 years. Tisingatauri test. Izvozvi takungotaurawo zvokuti tangosanganawo pamba sezvo ine hangu handisiri kumusha ndinosamwe. Saka tangosvikawo pamba tikakoitawo mistake yekusangana zviya zvokungoti but not zvokutoti zvokudaro no. Zvokungoti tiri vana vamunhu but rudo rwakatopera kudhara. Saka makusangana nemistake asi zvokuti uyati munin'ina ndakauya tionene hapana? Aiwa izvozvo hakusisina. Inini ndakungofila bed. Ivo varoda zvavo but ndakufila bed because vanhu ava masista vangu itrue. Problem yaina kutangira pakutaura nenyaya yechirwere. Inini handina murume, ivo vese vakaroorwa. Saka inini am the one munhu aichengeta vabereki. Baba vakazoshaya zvavo manje muna July but ndine one munhu aichengeta vabereki. But ivo ine hana kuroorwa, ivo vakaroorwa. Saka vaiti iwo ndo unofanira kuchengeta vabereki because iwo ndiwe wakazvara vana uri pamba. Saka iwo you supposed to do that. Saka ndaingoita ndichingoti vabereki handikarasi vabereki vangu. Kubva kune sauti kwepati zvangu ndini ndaisvikira baba vangu vazoshaya kwangosara mai. But zvakanyadaro stiri vaingobhoekana futi kuti akaona futi ndikatumira zvesipereki zvaitovabata. Vakaona zvokuti ndikukwanisa kuvachengeta zvaivabata. Saka izvezvi ndakakwanisa kuzosevhaivha vana vangu vese vakaenda kumayunivhesiti. Zvinotovarwadza kusvika pamaendi. Kunzi anozvigona sei because haana murume. Ende ivo vaexpecta kuti nechirwere chaainacho haararami. Ende mwana wangu panguva yavakandituka nyaya yechirwere mwana wangu akaine 4 years. But now she's ari kuyunivhesiti. Ende zvinhu zviri kutovabata kuti ari kuzvigona sei. Nokuti ivo vavo havana kana kugona kusvika kwese ikoko. Inini ndiri mumvana but ndozviita ndiri one out. Handina boyfriend, handina murume, I am one and I do it. Saka zvinhu zviri kutovabata ine ndichengeta kuti vabereki. Saka hukama chaihwo hwanguno hungodzirwo nokuti tiri vana vanyamunhu but kuwirirana chaiko hapana. Zvinoitika mumafamilies izvi. Chingoripo ngaangomba mari yake. Vangosangana ndizvozvo kana inini mai guru zvatopera. But mari ngaangomupa. Iye ngaangoziva kuti mumafamilies ndo zvinhu zvinotoitika izvi. Okay, saka mai varipo mati baba ndo wakashaya. Mai vanozviona sei zvevana vanyamunhu vasingataudzani vanozvitora sei? Mai vangu vaitomborwadzwa. Baba vangu chaivo vachararama vaitoti vana vangu manje zvamuri kuita izvi ndichiri kurarama ko ndikafa ende vakatozwa. Vakangodaro. Ndikafa muchaonana sevanhu inini. Vaitoblema masisters angu kuti why muchidai kune munin'ina wenyu because vanhu vanondidzikisira. Havatodi kuti nditoita anything muupenyu. Vanhu ndofanira kunge ndiri wekubhega because handina murume. Ndofanira kuva vapfugama. Life yangu handiselena. Inini zvemafamilies ndinozvinzwisisa pane munhu ari kutaura. Ndinonyatso kuzviunderstand and ndinonyatso kufila that pain yemunhu yeye but ndiri kutomudza kuti hasi ega. Ngaangoziva kuti hasi yega iye ngaangomupa mari yake. Mari haina kana basa $20. Ngaamupe anyatso kumuratidza kuti mari yako ndogona kukupa mari yako. Esi from there ngavangotaura sasisina mukoma but ngaachiva nelimiti. Asaende kumuratidza kuti akaperera sipereki pari nokuti akuziva kuti mumwe wangu ane mwoyo wakaoma, ane masoko anobaya. Because munoziva kuti hurema handiserina kana uine problem yauinayo palife yako hune hutori hurema. Saka the way munhu akakutuka nehurema hwauinawo zvinhu zvakaoma zvinorwadza ende zvinonetsa kuaseka. Zveshuwa. Saka iye ngaangozvigamuchira zvinotooneka mumafamilies zvakazara izvi. Ini ndotongomukurudzira ngaangomupa $20 akarega kumupa $20 zvicharamba zvichitomubaya nokuti ende zvichasima ruvengo rwakanyanyisa ende acharamba achizoudzwa zvemasoko iwawo ari kumurwadza. Saka the best way ngaamupe $20 kuti amuvhare muromo wake arege kuzoramba achitaura izvo. Because akarega kumupa $20 iyoyo acharamba achimubaya nemapiritsi. Okay, ndinodavira kuti ari kuzvinzwa ende imi munenge matauriro enyu mataura muri ine similar case fanika se yaari iyo. Thank you so much for even sharing your story. Muchida kusimbisawo kola auya nenyaya yake pano. Ndinotenda zvikuru. Okay, thank you. Imi munoziva kana uchitaura nyaya yako soka
unoona unge nyaya yako wega, asi kana uine nyaya yako ka inobata nekuti ndiwo uri mazviri. Kunyangwe vamwe vaine nyaya dzavo, iwo uri pazviri zvinobata zvekubata zviya. Ndinokuchingamidzai pachirongwa Sisi Melly's Diaries. Makadini? Hello, Aunt Selina. Hello, how are you, my dear? I'm fine, Murisei. Aiwa, tiri nani? Ameno kwamuri ikoko? Aiwa, kunokuri raiti. Inini handisi munhu anogona kutaura zvekureba-reba, but avasisi vangu ava, uyo munin'ina wavo ngavatongosiyana naye. $20 yavo yake, kana pawanikwa nzira yekuti iende ngavamupe mari yake, vararame life yavo vachiziva kuti haatorimo mulife mavo zvachose. Kana achinge azofunga kudzoka achazouyawo neimwe way, then wozotangira ipapo. But so far mari yake ngavamupe, voziva kuti aiwa so far handina munin'ina. Vandongozva kuti handina munin'ina, kana vachiraramira pano padiaries tiripo, family tiripo, totorarama zvakanakisa. Kana iye achinge azofunga azoitawo comeback to senses kuti ndakakanganisa, ndiye achaziva pekutangira nemaapproachero nemadzokero achaita kuna sisi vake. Ivo ngavarelaxe, ngavangoendesa mari yake. Kana paita nzira yekuti iende mari iyoyo, vorelaxa, vozviraramira life yavo iri kufara. Ngavasatombozvidya mwoyo zvachose, because vangatozotadza mukazhinji ukaona wakunyanya kuzvidya mwoyo kudaroka, zvinozogona kutokuvhiringidzira kuti treatment yako isakufambire zvakanaka. Saka vanofanira kunge vaine peace of mind. Ngavaendese mari yake, because vakasamupa mari yacho futika, pamwe zvinogona kuramba futi zvichivanetsa iwo kuti ko mari yake iyaenda kazodai. Saka kana paine way yekuti mari iyo iende, ngaiende $20 iyoyo, vazive kuti ndiri ndega pano nemadiaries family yangu pamwe nemafriends, toziva kuti ndizvozvo. Kana iye munin'ina azofunga kudzoka kuna sisi vake, ari kuziva zvaakaita nezvaakataura, achaziva madzokero achaita kuna sisi vake nekutaura kwaachaita. Kana asinawo kudzoka, ndizvozvo, inongofawo yakalota. Zvinonhaikola kuchivanhu kwedu tine saying iya inoti muti wakatemwa haukanganwe, asi demo rakatemwa ndo rinokanganwa. Ndizvozvo. Iye anokanganwa kuti ndakaudza sisi vangu zvinhu zvakadai. Asi iye manje chinozoita kuti adaro ndechekuti kukanganwa kwaanoita kuyaka anenge akuchiona kukosha kwasisi vake vaya vaakatuka zvisiri izvo, akaudza mashoko asiriwo manje. Ozoda kudzoka. Kana achinge adzoka, ivo sisi vacho zvaakuenda nekuti vanozvigamuchira sei, asi obviously zvinorema kuti wakamboudzwa izvozvo munhu okuudza zviri pauri hazvinyatsoita zvakanaka. Saka zvakatongofanana nekuti havatorina munin'ina, because chero dai anga akarwadziwa zvemhando iyi kana kuti dai anga akakanganisirwa, aisambofanira kusvika pekuudza sisi vake nemararamiro avari kuita, aisatombofanira kudaro zvachose. Saka ngavamupe mari yake, otoziva kuti ukama hapana, sofa hapatorina. Zviri muzheve, ndinodavira kuti ari kuzvinzwa, kuti ngavamupe vazive kuti ukama hapasisina. Ndizvozvo, ngavamupe vazive kuti ukama hapasisina. Kungoziva kuti ariko hameno, asi ukama hatina. Tinotenda necontribution yenyu Kola. Nekuti hatidi kuti sisi vastreseke, ngavatova stress free from now. Izvozvi kutotaura kwavaita nyaya yavoka, ngavachitofanira kuva happy from now. Ndizvozvo. Thank you so much. Okay, auntie. Thank you. Kutaura sezviri kutaurwa naKola kuti ngavachitotanga kuita stress free. Sometimes talking about something that is going on through your life is the beginning of therapy, because ukaramba wakazvichengeta zvinoramba zvichibvarukira. Vamwe vari kuti ngavamupe, vamwe vari kuti ngaaregere kumupa, ngavanotenga magrapes. Pakupedzisira kwechirongwa tichavadzosa tonzwa kuti zvataurwa zvese nemadiaries izvi ivo vanofungei. Ndinokuchingamidzai pachirongwa Sisi Melly's Diaries. Maswera sei, makadini? Makadi henyu, auntie. Tiripo, makadi henyu.
Tinofara. Inini ndikuda kungoudzawo sisi yavo. You know people that don't understand some things. HIV is nothing. Inini I'm diabetic. Nhasi ndandiri kwadoctor. Shuga yakakwira. Everyday ndofanirwa kucheka kuti shuga yakaita sei. Handidyi sadza, handidyi chingwa, handidyi rice, handidyi any carbs. So sisava zvavo vanga vari umwe vasiyana naye nin'ina wavo ngavamude ari kure koko kwaari vatore $20 is nothing vamupe vamudzosere vamusiye ari kwaari ikoko one day she'll come back achiziva kuti HIV is nothing. Madoctors they even said kuti HIV doctor wangu nhasanga achindiudza kuti you know what, you know kuti munhu ari HIV is better than you because this thing can kill you anytime. Unozvibaya ini makuzvibaya ndinozvibaya. Okay. Kana ndikazvibaya dzimwe nguva ndisina kudya shuga inogona kusvika ku1 kana yasvika ku0 handiti munoona kuti wakutoenda mukoma. So ari nani ndeupi uyo ari HIV neni ndine shuga. Zvazvinoitaka munoziva vanhu vanotenge vaine chirwere cheHIV vanototiwo nekushaya ruzivo kwatiinako zvedhiabetic unotonzwa kuti zviri nani dai ndakaita hangu ndakaita mudhiabetic than HIV. Wedu ngavasambodaro. I've been there. I lost my baby nenyaya yeshuga. Ngavasatombodaro. Munane HIV anokwanisa kushatira mwana wake ari health. As long as chingotora medication. Inini ndine shuga ndakatadza kumubata mwana. So please sisavaka she just have to find in her heart kuti amuregerere and the bitterness ainayo ka arikutozvikonzeresa kuti atoramba achirwara pamwe otozvidzikisira screen load yake nemunhu asangana nebasa nemunhu asingafungi. She doesn't think. The sister, she doesn't think. Ndo vamwe vanhu vanongotaura zvinhu vasina kufunga. Knowledge, I don't think kuti aimbosvika ipapo. Sisi ava vane knowledge ngavasiyane naye. Ndizvozvo zvino kuafrica kwedu uku kunyangwe tikaita zveknowledges pawo kuafrica neHIV mati vachazvinzwa. Remember zvaanani hazvo iko zvino nekuti takatanga tichinzi kana spuni yemunhu ari HIV ka hamufanirwa kubata zvaibva zvanzi kasipunu kako apa kakapu kako katauru kako kana mubhaketi waibva ranzi ngaasukire bhaketi rake iro mati tichafa takadzidza kuafrica kuti mazuva ano yaku very well contained kana uchitora matablets ako. Munoziva kuti Chianti, I've got my sister, she's HIV positive. But if you see her there, she's healthy, you won't even tell. And I don't remember if in Shimuranga you are HIV positive. But inini ndinogara ndiri kwadoctor each and every time ndarwara ndaita mahot class shuga yakakwira shuga yazodzika ndamhanyiswa emergency. So you see kuti sisi vangu vanongoenda kunotora treatment yavo once a month vozvinwira kusvika vachidzokera futi. She's good, she's fine, she's more than fine kudarika inini. So kusangoziva. But with this generation, with this century, anongoti kune vanhu vachiri vakapata kusvika pakadai ini. Vachiriko hezvo variko. Zvakangoma. But sisi havo hai ndavangonamata Mwari vabvise bitterness. I know kuti zvinorwadza. Vabvise bitterness iri pamwoyo wavo and forgive her. Womusiya, she just have to love her from afar. Ndizvozvo zveshuwa. Ndizvozvo. Thank you so much for your contribution, caller. Okay, and thank you. Bye. All right, take care of yourself, Anditi. All right, Auntie. Thank you. Akomana. Zvakangooma weduwe. Kunzwisisa kwedu pamusoro pechirwere. Remember takamboita story ma-episodes HIV maningirikini matatu tikaona stigma yakange iripo pamusoro pe-HIV zvekuti unombofunga kuti stigma iyoyo ichafa yakapera. We learned a lot from those 3 programs and
we got to understand why people choose not to tell vanhu kuti ndo zvavari, ndozvezvimwe zvavairegerera. Ndinokuchingamidzai pachirongwa, hanzvadzi yangu. My brother, how are you? I'm fine. How are you, auntie? I'm doing good. Mazvinzwawo zviri kutaurika. Yeah, ndazvinzwa zviri kutaurika, but hey, it's very hard because isusu sevanhu tinenge tisiri mubvudzi dzacho, kushinya kwadzo kunonetsa kunzwisisa. Sometimes we just brush it off nekungoti diaries report your family, nekungoti siyana nazvo fiya zvakadaro, but it's very hard. It's not that easy. I know kuti she can heal, but it's not easy. Okay. Kuti munhu waunenge wakura uchida, probably she's now, let's say 30 years, muningina anenge ana 28, mune makura 28 years, 30 years, then you have to let go. Munhu akadaro kungoti zvavharana. It's not easy. Okay, saka probably ndo pane pain yake ipapo pekungoti zvavharana ipapo. Yes. So ndo pane pain ipapo, but the good thing is iye asiri akatuka hake. Ndo zvazvikanakira, because it's more painful kana uri wakatuka than wakatukwa, because kutuka munhu iwo zvinotokurwadza more for the rest of your life. Handi mapona kuti kudaro here muvanzvadzi? Yes. Problem inongoitika ndeyekungoti vanhu vanotuka manje, they will try to be tough, but deep inside vanenge vachitorwadziwa. Those are the most broken people. Okay. More than iye. Okay. Those are the most broken people, because sometimes they play it tough, like they don't want to expose their weaknesses. Mm-hmm. They want to play it tough, but deep inside vanenge vachitoshayawo hope kwaariko kuti ndakakanganisira sisi vangu. Zvekuti that is why muchiona ndikuzwa wangu vanhu vanenge vachingoti siyana naye zvinamatire, but sometimes prayers hadzikwanise kunzwika nekungonamata naMwari, because these are some of the things Mwari zvaakatoadressa mubhaibheri. Because makaverenga Matthew 5:23 inototaura izvozvo kuti kana wanga uchida kunamata kuna Mwari wakafunga kuti hausi kutaurirana nemunin'ina wako kana nehanzvadzi yako, siya zvanga uchida kunamatira izvozvo, ine tanga wanogadzirisa wozodzoka uchinamata. Then even ukaenda kuna 1 John 4:20 inotaura kuti unogoda sei Mwari usina kuona uchitadza kuda munin'ina wako kana mukoma wako ari padhuze newe. Hazvigoni kuti ude Mwari uchitadza kuda munin'ina wako kana mukoma wako. So pana call up, I think the best way, kola ngaatore mari $20 abhadhare chikwereti chake, omuudza munin'ina wake kuti no, wakatituka, ndakakanganisawo, ndakanonoka nemari, mari yako iyi, I'm very sorry if I have offended you in any way or any form. Ndiregere rose munin'ina wangu, I still love you, and okay, make peace with ye. Izvozvo zvinogona kumubatsira iye than kuti angotora mari ape someone anoisawo, because iye she must go and make peace with munin'ina wake. Kunyanga akamutuka, mukumutuka ikokoko aende kunoita make peace with ye, because munoona kuti andi nhau dzakadaiwo idzi. Problem inoitika ndeyekungoti pama public platform akadaiwo kwataura zvinhu zvekuti zvinhu zvinenge zviri spiritual, people might not understand or where it's coming from and where it's going, because munhu iyeye kubva zvaakatuka mwada kumubvunza kuti how have been your relationship naMwari, kunamata kwako, relationship yako naMwari yakamira pako, inobrekeka. Inobrekeka, true. This is how it affects spiritual life. Destinies are destroyed by people vanovachisamizwa mauri, yosara uchirwadziwa, ivo vaenda. You can destroy your whole entire destiny nemashoko emunhu anenge ataura, iye munhu atoenda zvake. Handiti mabona. So zvinhu zvakadai zvinoda kuti uzvibate neuchenjeri. Because ukangozvibata neattitude yayo yekuti ndikendenge, I can move on nelife, you will never move on, you will never recover. You can come public, ubaya life button paFacebook, otaura oenda kumba, but the moment yaunongovhara magumbeza wamugumbeza rako, you remember nemunin'ina wangu akandituka zvakati, ichu forever haunti you. Handi mazvona zvasiyana nekuti unoziva kuti no, nemunin'ina wangu akambondituka, but takuwirirana. Even kana ukaenda kuchechi Sunday, smile inenge ichibuda deep down inside, kwete kuti inenge ichibuda pamalips ba. Yeah. Because there are two different types of smile. Kune yepamalips, kune yemumoyo. Yemumoyo inongobuda chete kana uchirwadzana nemunhu wese ari padhuze newe waunoti hama yako. Okay. Handi mazona. Be it my diaries, be it hama dzako chaidzo dzeropa, be it ana mai nini nanani. Kana uchirwadzana nawo ipapo ndipo unokwanisa kubudisa smile yemumoyo.
then kuna vamwe vanhu vanotoenda kuchechi vakatoremerwa zoti vanenge vachingobudisa smile pamaribs ekuti vanoona vanongoona kuti munhu uyu hapane zvekutomunetsa ari kusekerera zvake but deep down she is not okay or he is not okay. muno muengland yepamalips tinoiti plastic smile. Exactly. Masmile nosaira akadare yaya maplastic smile unotoona kuti ari kusmila zvake but deep down she's hate or he's hate because zvinhu zvakadaiwo zvinorwadza but sezvandataura kuti zvinorwadza more kana uriwo watuka munhu because at the end of it all haumbofa wakarikafa ndonzwa hangu kuti demo rinokanganwa. Demo harikanganwe, chinongoita ndechekuti demo rine pride harizogona kuzodzokera kunotaura chokwadi kuti zvinhu zviri kundikanganisa izvi ndakakanganisa paipai harikwanise but kurwadziwa anenge achitorwadziwa kwaari ikoko zvekuti akawana munhu anomudhonzera pasaidi zvakanaka kumubvunza kuti how are you feeling now pawakaudza mukoma wako kana chii anokudza anogona kuti kutaura chokwadi kuti ndakakanganisa ani mazona. Zvinongodawo munhu anenge ane uchenjeri wekuti anogona kuapologiza kuti no sorry inini chinhu chandakadzidza kuti sorry munhu kana kuti ndiregererewo pega pega pane ndakanganisa ndotoziva kuti zita rekuti izwi rekuti sorry rakakosha kana kuti ndiregerere because ukakanganisa kutaura ukatadza kutaura zvinhu izvozvo mulife unoramba uri mubondage haufa wakabuda. That's true. Unoramba uri mubondage. So mari yake ngaamupe even akamuti idya mari iyoyo no you don't need to iwe wakatora mari uchiti unodzosera it's good kuti uidzosere mari iyoyo handi mabona kana iye asingaidi achairasa iye muridzi wayo iwe wamupa mari yake kwete zvekuti hanzi unoti no don't try to play tough zvinotaura vanhu zvekuti hanzi delete block and delete no don't block and delete make peace and move on handi mabona you make peace with people you move on but you don't just block and delete. Vanhu vanova nezvakawanda mulife vachitikanganisa hanzi so ukada kungoti munhu wese waona wokuisira mashoko wobva wati ihama yangu because uyu munhu weropa haasi munhu wekunze ndo waunongoti block and delete but uyu munhu weropa wekuti nhasi pakanzi pafiwa vanonosangana vese handiti mapona vakutotaura so akakanganisirwa but ngaadzosera hake mari ngaidzosere then amuregerere amuudze ataure naye she must communicate with her otaura naye zviri pasi pemwoyo wake kuti no I forgive you ngatite move on, you are my sister, I love you ukama ugezwire sipo setsvina. What if she refuses to talk or to accept the money? If she refuses to talk or she accept the money, then anotora option yambotaurwa pane mokola ataura kuti otsvagawo munhu wepadhuze ende ngaasatsvage munhu asiri ukama ngaatsvage munhu ukama anofanira kutoenda nenyaya iyi achinomuudza nenyaya iyi wekuti anobva audza munhu weukama yeye kuti kana kwandiri imi michidya imari yacho momuudza kuti ndichadya mari iyi ndi handi mamona omuberekesa mashoko ake. Okay saka munhu wepadhuze woukama in future ndiye anogona kuita bear witness lest ana antiselina kana vakutsvagika pamwe havasichavaoneke kuti vanzi mari yakasvika here makazviona here saka munhu wepadhuze ndiye wamuri kuti ngaatsvage. Yes, munhu wepadhuze akafanana natete kana mainini kana vamwe sisi kana vamwe mukoma vanovapa mari kuti mari ende munondipira munin'ino wangu munomudza mashoko ekuti kana aramba mari momuudza kuti mari ndinda kuidya obva aidya iye mari yacho musave nayo kwandiri ndabhadhara chikwereti ndakakutora mari kwaari ndichiti aiwa itsinzwikepo anogona kuenda kumberi ononamata murufaro murunyararo achiziva kuti aita that is how to make peace, that is making peace with someone. It's not actually embracing them back kuti they must come tofanira kuwirirana, no, that is making peace with someone. Unenge watogadzira peace with someone, you can live a happy life ever after. Andimapona. So making peace is dealing with the situation even if musingazonyatsotaudzana zvenyu asi mameka peace. Mameka peace iye achinyazoziva kuti iwo mupfungwa dzako you've done everything available kuti ubvise mabarriers aripo kuti musawirirane, wabvisa ese. Iye kana akazoda kuramba kwauri kuuya kwauri yamhosva yake naMwari wake. Iwo Mwari anenge achiziva kuti you've done your best
but unfortunately your best was not good enough for them. Okay, aiwa, ndofunga ndazvinzwa, ndabatisisa pekuti make peace and move on, but waita peace. Kumeka peace hazvizvo zvizvo zvikureva kuti tinokwanisa tochisekedzana masekedzerana ataita, but kungowana runyararo pakati pevaviri ava. chokwadi handi, because ukagara usina kuti make peace unodestroya zvinhu zvakawanda kuburikidza nezvi, like I'm saying kuti unogona kutadza kunamata chaiko chaiko. Pane mumwe munhu kuti akakutuka haupfugame kunamata, haupfugame kunyepa chaiko, ndizvozvo zvinotokudya zvekuti, so zvinhu zvakadaro manje unoona kuti zvinhu zvakukanganisa most important relationship in this world yako naMwari ndoinenge yakukanganisika. This is how the devil is operating now, because anoziva kuti kuna vamwe vanhu vanoshedzera kuti handipombe, vamwe vanoshedzera kuti handibe, vamwe vanoshedzera kuti handitema pana Mwari. So izvo zvizvo Satan can easily ukama unenge waparara. Wow, thank you so much hanzvadzi yangu, thank you so much. Ndinodavira kuti vari kuzvinzwa, ndaakuzovadzosa manje kuti tipedzerane. Thank you so much, a very good night to you. Let me take international call. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Hello, how are you? Hello, Auntie Sandy. I'm good. How are you? Yes, okay, I'm good. Okay, welcome to the program. You can go on. Okay, even me, I have a situation like that sister who was talking also there. So what I can say to her is just to give her the money back. Okay. Yeah. Okay. So you're sort of in a similar situation where you are not talking to someone blood related. Yeah, we are me and the older sister. Uh-huh. So, and my sister got married. I'm from Botswana. Okay. So she got married, but she was staying in Gaborone, and then she was not like getting paid well and not stay nicely. And then I said, you can come and stay with me in Francistown. Then she came with the boyfriend. The boyfriend by that time was an Indian. Yeah. And then I give them the other house in the cottage. Yes. And then she said, my boyfriend wants to get married to me. Okay, fine. They got married, and then from there I said, I give you 3 months because I cannot stay with you when you are married now. So I'll give you 3 months and to then find your own place. Find your own place. So, and then the problem started there, and then but also the husband, he was so rude to me and rude to my 2 other siblings' brother. Okay. So and then since 2010, until now. And then I got married 2018. I just text her just to invite her, but she came Saturday morning for the wedding, but it was like just hi, and then, there's no relationship, Wow. Yeah, so I tried, so what can I say? And it wasn't successful. So you don't even talk to your sister at all? No, it's just hi, but we met in 2018 at my wedding, and then that's it. Even when she left, she didn't come to us or to meet my children and my husband, Okay. just to greet or so. Yeah, it's like that, and I'm just lonely, so no sister, nothing. Okay, but you have got your your diaries here. You said you are Tswana, am I right? Sorry? You are Tswana. Yes, from Botswana, but I'm now staying in Germany. So I started following diaries now because, in Europe, with no family and, it's really stressful. So how are you finding our programs? How are you finding them? I like it, and I'm also learning the language, I like it, and I started learning the language also so I can participate in your program.
That is very nice to hear. You are very welcome on the programs that we do on the platform as well. Guys in the comment section, help me welcome our Tswana sister who is in Germany on our platform. Thank you so much. Have you clicked and liked and followed the SIS MELLY's Diaries live page? Have you? Yes, I did. I clicked. Yeah, I did. So yeah. You did. Thank you so much. Yeah. So I always watch. Yeah. Sometimes when I get time, I watch, and when I watch it, also like when people talk, I just feel home. You do. You feel home at Diaries. Yeah, I just feel home, and here there's no one to talk to, and also there at home, there's no. There's no family. Let me say like that. My mom passed away in 2001, so I don't have that family. Yeah, and my family is my kids and my husband. Oh, shame. Okay, tell you what our Tswana Diary. We have got what we call a Telegram diaries group that you can join in and see what's going on. We post a few things here and there, what's going on. If you've got a problem, you want to talk to someone, you can always get into that page as well. What you can do is the number that you called, you can holler me and say, "Hi, Auntie Selina, it's that Tswana Diary." And then if you want, I'll talk you through. I'll talk you through. But this number is not on WhatsApp. No, it is on WhatsApp. The number that you called. I called directly. You called direct, I can see, but it is on WhatsApp. Yeah. Can I see your number? Let me see. Yeah, I can see your number. I will holler you then. Okay, then. Thank you very much, and thank you. I love you, and SIS MELLY. I'll be in Botswana first week of February because I normally go home every year. You do go home every year. We love you. But I'll stay like 2 weeks in South Africa, but I hope maybe I will see SIS MELLY. You'll see SIS MELLY. You can get SIS MELLY's number on the page. Official number is also on the page. So if you go to South Africa, holla her, and if you are near, you can talk to her. Okay, thank you very much. Thank you. We love you back as well, and it's nice to hear from you. Thank you so much. Okay, thank you very much. Thank you, family. Bye. Bye. Family, you are being thanked. And thank you, family. Oh, that was very nice. We do our programs in Shona, but she's saying she's learning the language and she's trying to follow. That is very nice. I know in India we have got some diaries as well. One follower. Do you know how they get to hear us? They put a translator on. They do put a translator on. Anyway, I think I'll get back to our sister. I'll get back to our sister who brought her story today. And then we'll see what she got out of all the contributions and what she thinks in terms of mapping way forward. Nezvataurika pano nasi. Jay Kaseke, how are you? Tabi, how are you? Ningirikini yakola ine mpenge inoti netse iwoi. Zvaita. Ndinokuchingamidzai back pachirongwa. Ndinodavira kuti manga makateerera paita vamwe vatidzosera, vamwe vatiusadzosere, paita kutaura kwakati one day. Pane zvamanzwa zvataurika nemaadvise ataurika. Muri kuzviona sei? Ini nyangu paakandituka ke kudaro akusi kuti ndanga ndamuti andichakupa mari yachona, asi kutongoti ndiri kutoshaya pekutomupira mari yachona nokuti foni yemurume wake yachona yakafa, iyewo haano foni, nokuti pane mutumira mari naishandisa foni yemurume wake.
saka murume wacho nari kunzi haanawo foni, iyewo haana foni, saka pekumubata handina. Iyewo akakwanisa kungondibata nefoni nekukumbira kuti angowana kundiudza mashoko ake aida kundiudza. Saka zvoti ndikazowana hangu mukana wekuti ndawana pekuti ndamubata, aiwa mari yake munomupa ndinomupa nekuti otherwise ndinogara ndichifunga nezvazvo. Pamwe ndikamupa ndinogona kuti azororo ndinoziva kuti iye zvinezvi ndatori neproblemu yechest nokufunga nezvazvo. Saka I think ndikamupa mari yake pamwe ndinogona kuita peace. Okay. Saka makuita effort yekuti muone kudzosera mari yake for you to get that peace, because zviri kutokurwadza iwo kuti maugara muine machest pains iko zvino. Nokuti nyaya iri kunyanya kundirwadza ndifungana ndiyakuta kuti ndizosvika pakuti chest pain inyo tinoti ndikambofunga background yekuti angandidai nemararamira andikaita naye nokuda kwe$20 handizi munhu wekuti yes of course ndinotambudzika zvangu, handina murume wachona, iye anaye murume, inini handina, asi handizi kutambudzika zvokuti ndingashayiwe $20 handiseleni. Yeah, I hear you. Ende vana vangu 4 ivavo vandiinavo ndiri kuchengetera ndega, handina mwana asingaende kuchikoro. Ndofunga saka zvizve $20 yake hakuzi kuti nditi ndakaishaya, asi kutongoti pakangoitawo situation yemwana chete. Ndizvozvo makapa priority kumwana ainetsekana nekuona kuti mumutengere magirazi zvinova zvaakatadza kunzwisisa. Nokuti mwana wemagirazi uyu magirazi aakatanga kupfeka akanga akamapawo kuchikoro, saka ekuchikoro ayaya ndobva aexpire. Saka inini asingazivi expiring date rawo. Ticha vake ndivakatozondisa message vachinditi mwana magirazi ake haachaoni, ari kuti kana ndida kunyora anotosunga oenda kubhoti. Saka zvino magirazi ake haachaoni, chiende kupi kuchipatara. Vakamba magirazi kuti vachadzoka panapa hatizivi. Saka ndimo ndakatomira kuchipatara vakanditi bhajeti yegore rino yakapera, it's last year, vachinditi yamira next year muna March unoyu. Saka ndokuona kuti zvakandimirire zvemahara here zvegore rinouya, pera ndingotengera mwana. Ndonapa excuse kumunini wangu kuti zvimbosolva problem yemwana ndendokuona kuti panext ndopakabva paita nyaya iyoyoyo pandikazodzwa kushaya utano kwangu inini. Aiwa, ndinodavira kuti tazvinzwisisa kuti tinoti kuti makange mashaya $20. Pakaita dambudziko rekuti mwana akanga asikasaone kuchikoro nekuti magirazi akambenge apiwa akanga ari free. Saka dai ndakada kumirira, ndaimirira rinouya racho kuti apiwe kwefree futi. Iye mwana achiti kana ari muklasi anoenda padhuze nebhodhi kuti aone. Saka ndakamukumbira ndichiti ndozokupa, rega ndimbodhirira nezvemagirazi emwana zvinova zvisina kumufadza. I'm glad to hear kuti imimi mati muri kuda kudzosera. Problem iripo chete ndeyekungoti kwekumubata kwacho. Makapedzera kuenda kumusha rini? Ndapedza kuenda kumusha pakashaya mama 2020. Uraiti. Hapana pamunotarisira kuti muchasvika kuenda kumusha? I think this year ndinogona kuenda. Tochiti kana makunda kuenda monomupa, asi motrayawo kugara muchitaurirana. Akanga asina kunzwisisa, at least mune mbenge matraya. Inini hangu tete handidi kunyepa. Inini ndofunga ndikamupa mari yake, ini mupfungwa dzangu ndinenge ndazorora. Zvokuti ndizogara hangu pasi naye kuti itazototi inini ndini ndakamutuka, iye ndachazoziva kuti achadii mushure memwe namupa mari yake, kuti iye ndachazodzoka kwandira kunditi mukoma sori here kana kuti inini kana asina kunditowo sori ina ndimutsvage so long mari yake nendamupa. Alright. Asi pamunonomupa mari muri kuintenda kuri kunzi maenda muri kuintenda kunomupa iye wemene? Ndompa. Alright.
zvoti kana ndikanonoka zvoti ndikabata mumwe munin'ina wangu andinosiyira haazi kubatwa futi paWhatsApp. Ndikamubata futi iyeye ndogona kana kutotumira futi mari yacho nekuna iyeyo ndomuti enda nemari iyoyo. Kana anomuwana ariko ndomuti ndinokumbe ufone uinaye ondiudza kuti wamusvitsa mari yake. Vanogara airamba kana adini handizivi hangu. Vanogara muchinoivese here? Okay, kana vachidaro chitsvaye kubata mumwe munin'ina wamuri kutaura uyo. Kana mamubata kana achikwanisa kuendesa mari zvamataura kuti ndiye wotoenda kumba kwemunin'ina uyu kuti anomupa uchibva wataura nemunin'ina uyu achisvitswa mari yake. Ngoti izvozvo mazana haazi kubatwa muzari kufona kunoti dhure zvishoma. Saka haazi kubatika paWhatsApp. Uraiti. Pamwe kushaya data uhu. Kushaya data. Okay, asi normal call hamukwanise kukanda message here kune iye mumwe munin'ina. Message yekuti? Iyo message yekuti ndachida kukutumawo kuti unopa mainhingirikini mari. Kana akubatika ndomukanza message ndomuudza. Alright. Saka we'll keep connected ka. Tichiona progress muchitraya kubata iye munin'ina nefoni. Uyu ndikamubata iye ndinovimba kuti iye anonosvitsa shoko nokuti vari mutauni imwe chete. Ndokuti inini kuti ndakamboita pfungwa yekuti handichamupa asi ndinyatsonondototi ndikutototi inini ndine ronda randikatotakura kana kutora ndikatotakura. Saka ndikutofunga kuti pamwe ndikamupa mari yake zvinogona kundibatsira. Asi izvo zvokuti ndimubati ndopandisina. Alright. Aiwa, tinenge tichingobatana kuseri sekubatana kwataswera tichingoita nhasi and we map way forward. Kuri kunzi mazondipawo nhamba dzemunin'ina wacho idzi kuti ndingoona kuti dzinopindawo here tingotiraya kudziridza tione kuti zviri kufamba sei, kana if it means kuti tivaisire airtime kuti mubatane naiye wacho ane foni anozokwanisa kuenda kumba kweuyu munin'ina wenyu tenge tichingobatana kuseri. Zvakanaka itete. Alright, ndatenda zvangu. Musazokangana kupa nhamba dzangu atoda kunitumira mari magrapes. Aiwa. Mira inini ndikupe aiwa rega ndigowapa nhamba dzako. Ndinowapa nhamba dzako. Alright, thank you so much. Vapromisa magrapes, she's coming for you. I'm going to give you a number. Kuti watenge magrapes wawedzere utano. Wedu wemadiaries ndinongokutenda ine kuma contributions enyu. Kuisa pamusoro pamwe chete chideliberata dzimwe nyaya. Zvinenge zvakanaka fani. Ndiri kuona mwana ari kurwadziwa, chiri kumurwadza sterekika is kugara nechikwereti chemunhu. Do you know kuti chikwereti chinorema? Asi panawo mwana asingaremerwe nechikwereti zvamunoona zvakadaiwo. Takamira takaita izvo, panawo mwana ane I don't care attitude. Ini nangu chikwereti chinondiremera. She feels kuti akanga avapa mari yavo zvinomurelieva zvaari kufila. Tinofila zvakasiyana vamwe, hey, they don't even care. Saka ati ari kunodzosera mari. Haasi kuramba kunodzosera mari. Anonomupa mari yake. Asi pakutaura apa panenge pane kudzana-dzana. Asi ndinenge ndingoonesanawo naye kuseri. Sometimes you have to make peace, as our brother said. Ndo inodiwa peace. Kumeka peace doesn't mean kuti unofanirwa kuchiwadzana nemunhu iyeye. Ndiani kwari kuti Miluka hanzi mune chikwereti changu. Ndibate Miluka, phone number dzangu unochidziziva kana ndine chikwereti. Kumeka peace nemunhu kana paine daka pakati penyu, it doesn't necessarily mean that munofanirwa kuwadzana. Asi kumeka peace yekunadzurudza, muchienda separate ways, uyu kwake. Hapana chakamboshata kuenda separate ways when you have made your peace. Saka
kuona kuti ndo zvinenge zvaari kuda. Wedwe munamato uye uri dangerous wandaita before I came on live washanda asi wanga wakuda kundirasisa nekuti kana muri kuona tizviso twambenge twakuita tuduku zvachose. Ndinongokutendai nekubatsira kuti tionesane nyaya yauya naBhururu wedu. Until next time on the program. Naimi madiaries. Chimwe chinhu chandandoda kumbobvunza. Wakambofirwa here munhu? Tatopedza. Wakambofirwa here? Usina kana police, usina kana senti. Pana wakambopindawo musituation iyoyo? Pana wakambopinda musituation yekunzi pana ashaya? Weukama chaiye. Usina kana senti. Usina kana police, usingazivi pokubatira. Ndangoifunga nekuti muna January pakashaya mubereki takanga tatine policy yeDoves, paid off policy eDoves ekudharadhara andakatora kuma 19 ndichangobva kuchikoro, ndakapedza chikoro 86 ndichitanga kusenza 87. Tichitorera vabereki policy yeDoves 10 years dzikamachuwa ikakwana. Pakashaya mai wangu ndakaremember kunzi policy yedu yakanzi iri worth 200. Apa ndakagara ndichiti zviri kufamba zvinganzi policy iri worth 200. Saka pakashaya baba muna January hatina kana kutombozvitsvaga nekuti takaziva kuti hapana chainobatsira. Apa unenge usina kana mari kana mari. Makamboitawo situation iyoyo? Makamboitawo situation yekuti unofirwa usina kana sente? Apa munoziva pachibhoyi pedu ka mazuva ano vanhu havakontribute mari yaitedu. Mazuva ano vanhu havakontribute. Vanotarisira kuti iwewe uite zvese ugotenga chikafu chekufidha vanhu panamo. Ugotenga chikafu chekufidha vanhu futi panamo ipapo. Ndozvatinotarisira kuchivanhu kwedu. Vanhu mazuva ano havakontribute. Kudzinamo kumari dzenhingirikini. Kudhara ndaiziva kuti kwainyorwa bhuku remari dzechema. Pakashaya mai wangu panga pasina kana bhuku. Ndikakudzai mari yakakorektwa nevanhu vekusvondoka. Kwakakorektwa $35 kubva kwabviswa $20 yefuel yamufundisi. Ndokubva ndapiwa $15 zvikanzi ndoyata korekta. It's for another day. Pandakasvika kumusha uku ndisati ndati gidi ndakaona vanhu vachiita choice yechicken nebeef. Paitengo chicken nebeef. Munhu aitochuza usavi waari kuda. Apa zvecoffee nuts atagadzirira. Si vanhu vari kuita choice yenyama. Ndakasvika ndikaona paine beef nechicken ndikati zviri kufamba sei? Tikanzi tangoti tiite usavi kuti vanhu vasarudze zvavanoda. Moti unopusa. By third day vepadhuze panga pakudiwa choice yechicken nebeef. Vamwe vanga kuti vari kuda fish. That is for another day. Ndinongokutendai nekuuya paplatform tichishare tichibatsira mumwe wedu mudhayari. Thank you so much for standing in the gap rekubatsira. I hope you will have the rest of the week yakanaka. Tinosangana chida musi weThursday zvakare.
kubatika kwangu hanzi Mandura uri kuseka panguva iyoyo zveshuwa hausekese yanzi diaspora haiitirwe connection and haiitirwe connection zveshuwa unopusa zveshuwa wasvika vanhu vari kudya chikeni nebhifi votokupa order yenext day pari kudiwa chikeni nebhifi futi Anyway, it's a very good night from me, Auntie Selina. Again, let me take this opportunity to thank you for all your contribution kuti tibatsirane nemumwe wedu nekumuonesa. Ndichange ndichitaura hangu naye ndichifamba naye kuseri kusvikira paanoti anenge anodzosera mari ndinenge ndiinaye. That is what I usually do. If there's a situation, I walk through with a person, and when it's done, ndinowanzosuduruka just to accommodate someone else. That is how I usually, for those that have worked with me, that is how I do work. Saka ndichange ndichibatsirana naye kuseri kusvikira taona kuti mariadi yabviswa here. Ai, ngatichienda itinorara. Nekuti inini nhasi ndiri kudzinzwawo pe. Ndiri kudzinzwa. Nekuti ndaita mistake yekuuya palive ndadya. Next time handizviite futi. Have a very good night, my diaries. Take care. Until next time, I am out.